Welcome back to Kungarana Chengeto 90, brought to you by Texozo Media, episode 26. They tried to find the ngangas, healers, and seers to help, and they all said the same thing. Mukati mwedzi ino tinovhara matare wazukuru. Humbled and more than a little frightened, Naka went back to his dad to ask him why November is so forbidden. Nekuti mudzimu inenge yaenda kunopira nunha dzako nyika dzino. Manji iwe ukarora kana kuroora wasipo, wanogona kuzokudzivirira here kubva kune zvakaipa. Kuiratidza kuti aiwa tinozvigona tega ka. Asi wanoshereketa wanenge wachitarisa, apa ndonguva yavanokubata wosunga mhiko dzerufu, zvirwere nematambudziko. Mudzimu painodzoka inorasa makomborero yainenge yaunza, nekuti iwe unenge wavarasa. Handina kuziva baba zvinondoita sei. They had to wait for the new moon before they could speak with the ancestors, and when they did, they were rightfully angry. The only way to appease the spirit is through kuripa, which I could say is atonement. Naka had to find 5 white bulls and 10 white goats to slaughter before they would help. Sarudzai also had to ripa to her ancestors, but by the time she did, we had lost our baby. She blamed me and I blamed myself, so naturally, the marriage didn't last. Tune in tomorrow for more Kungarana Chengeto 90, brought to you by Texozo Media. Thank you.